John chapter 18, verse 16, verse 17. John chapter 18, verse 16. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, muranda haazi mukuru kuna she wake, uye wakatumwa mukuru kuno wakamutuma. Kana muchiziva izvi, makaropafadzwa kana muchizviita. Amen. Ishorapafadza shoko ravo tigare pasi. Maybe dokungo sepfungwa yataive nayo muchechitatu pamusoro pemufaro wemwenga kunova ndiko kuita zvakanaka. Amen. Saka Ishe Jesu vanoti mune mufaro uye makaropafadzwa kutanga kana mapiwa kuziva. Amen. Usiya unotaura pane imwe nzvimbo achiti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Saka kusaziva hakutipe makwanisire ekuti tiite kana kuti titaure kana kuti tifambe mune zvakafanira kuti tifambe mazviri. Johani wakanyora panwadhi yake achiti imi hamude kuti munhu akudzidzisei nekuti chizoro chiri mamuri chinokudzidzisai. Saka kune nzira Mwari yaakada nayo kuti tikwanise kuita zvakanaka zvinogamuchirika pamberi pake. Saka Ishe vachiti makaropafadzwa kana zvinhu izvi muchizviziva. Ishe haana kuti munozviziva asani avadzidzisa nokuvaratidza zvaiveri kururama kana kuda kwaMwari. Nekuti apa unoti muranda haazana ari mukuru kune tenzo wake, uye wakatumwa haazana ari mukuru kune wakamutuma. Saka woti makaropafadzwa imi kana muchiziva izvozvo. Kuzivei? Kuziva simba riri pamusoro pedu. Hatikuriri, hatidariki simba rakaiswa pamusoro pedu. Saka simba iroro riri pamusoro pedu rinotipa maruramire ekuita zvinhu nenzira yokuteerera kana kuti kuva pasi peauthority. Munoyeuka mukuru wezana akaudza She achiti ini ndine vane simba vari pamusoro pangu uye ndine vari pasi pangu. Ndinokwanisa kuti kumuranda enda achienda, uya achiuya. Unoti ndina maruramire iwayo, ndine makwanisire iwayo nekuda kwokuti pamusoro pangu pane simba. Saka maruramire ekuita chinhu chakanaka anobva pakuziva. Ishe unotaura pano imi munozviziva kuti mukuru muranda haasi mukuru kuna tenzi wake. Saka mukaziva izvozvo makaropafadzwa uye kana muchizviita. Saka maitire atinoita hatiiti zvinobva pakungoita, asi tinoita zvinobva pakuziva kuti tinofanira kuitei. Uye kuziva kuti ndinofanira kuitei hakushandi kana ndisiri pasi pesimba. Sekereshe vakati Bible ntaura pachena richiti Peter achitaura pazuva rePentecost achiti Jesu wamakaramba Mwari wakamuita Kristu
nashe uye wakazodzwa nomweya waMwari akafamba achiita zvakanaka kubva Galileya. Saka pane chaita kuti Ishe vaite zvavaiita. Ivo vachipupura vamene vanoti, mashoko andinotaura kana zvandinoita handizini, asi ndi Baba vanogara mandiri. Mwanakomana haaiti chinhu kusvika aona Baba vachichiita. Woti ini ndinobate basa nazvino nekuti Baba vangu vanobate basa. Saka kuita zvinogamuchirika kana zvinorehwa neshoko raMwari kuti zvakanaka zvinobva pakuzviisa kwedu pasi pesimba rinofanira kutirayira, rinofanira kutidzidzisa, rinofanira kutitungamirira. Ndizvodi, kana ndisingadi kutungamirirwa, kana mandiri musina hunhu hwekuva pasi, handigoni kuita chakanaka. Nokuti Mwari wakafadzwa nazvo, kunyangwe pakuunzwa kuri panyika. Paifanira kuva nesimba raifanira kuva pamusoro pedu. Tikadzoka kumunhu wokutanga Adamu, hai Mwari akamuumba nevhu, akamufemera mweya wake. Adamu paakapatika kana paakasimuka kubva muchimiro chokungova mutumbi waumbwa nevhu, wakaziva simba raiva pamusoro pake. Mwari akamurayira, Mwari akamuudza zvokuita. Sure kwenguva Mwari wakabvise mbabvu padivi rake. Bhaibheri roti akaumba narwo rumbabvu urwu mukadzi waakaunza kuna Adamu. Ndizvodi? Saka Adamu amuona akati, iwe uri fupa ramafupa angu. Already ipapo munoona kuti patoone simba reauthority. Adamu otoreva kuti iwe wakabva pandiri, uri fupa ramafupa angu. Anti munozviona? Saka Eve waifanira kuva ari pasi that authority iri kuti kwaari uri fupa refupa rangu. Adamu ova pasi pesimba raMwari wakamusika. Sekera Paul anotaura achiti musoro womudzimai murume, musoro womurume ndi Kristo, musoro waKristo ndi Mwari. Hakuna chinofunctiona, hakuna chinoshanda kana chisiri pasi pesimba. Munozviona? Saka zvinotora kuva pasi pesimba iroro. Kana tazviziva toita maringe nekuda kwechiri pamusoro pedu. Kureva kuti kana ndava kuita chero chandinoita, ndinoziva kuti pane wandinodavirira kwaari. Pane achandibvunza zvandaita izvi. Pane wandinofanira kuripota kwaari kuti ndaita izvi. Hatingoiti zvinhu nokuti mukana uripo, maruramiro aripo, kana kuti ndinoda hangu kuzviita. Asi ndinoita nokuda kwekuti pane wandinoda kuti ndifadze. Patakapesa kuverenga zvakanzi neshoko raMwari, ndinokukumbirai hama dzangu nenyasha dzaMwari kuti mushandurwe pamurangariro wenyu, kuti muzive kuda kwakanaka kwakakwana kunofadza, ndiko kunamata kwomwoyo. Saka tinoita sure kwokunge
zvazarurwa kwatiri. Like we find that man eunuch uya akanga achiverenga but akanga asingawisisi. Mwari akamupa anokwanisa kumudzidzisa. The good part ndeyekuti paakabvunzwa kuti unowisisa here zvaunorava, akati ndingazvinzwisisa sei kana pasina unondidzidzisa. Kureva kuti already maari maiva nethat platform yekukwanisa kudzidzisika. Aizviziva pane anofanira kundirayira, pane anofanira kundiudza. Amen. Saka nokuti mune hunhu hwakadaro maari, Philip akatanga kumutsanangurira. Bhaibheri roti ari mukutsanangurirwa ndo paakati hei mvura chii chingakonesa kuti ndibhabhatidzwe. Saka muitire nomusikire waMwari. That's why, as I said, Adamu oga ndiye akasikwa ari mukuru, Eve akasikwaozve ari mukuru, but achioneswa nokuziviswa kuti azovapo wakabvepi. Isu tose takauya panyika nokuberekwa. Patakauya panyika hapana chataigona kuzviitira. Zvose pane wataitarira kwaari. Anti munobona? Tose takaberekwa. Chatakatanga kuita hakusi kuseka, hakusi kufara, takatanga nokuchema. Is that right? Vashona voti kana munhu akaridza mheri kureva kuti watya. Saka kuchema is a sign yekuti ndinoda kubatsirwa. Saka tese takauya panyika tiri panheo iyoyo yokuti pane anofanira kundibatsira. You get the point? Saka Mwari ndo mawinziro aakatiita. From there takatanga kuitirwa zvose zvingadai zvichiitwa. Tichikura kudakara tasvika pakuti ndaakugonawo kufamba, ndaakugonawo kutaura, ndaakugonawo kuita izvi. Asi ndakatanga nekuva pasi pesimba. Zvidyarike matiri as we saw. Hana paakabereka Samuel akada kumurovedzera izvo Mwari waida pamusoro pake kubva pauduku hwake. Saka kubva pauduku tinorovedzerwa kuti tizive kuti kuna authority, tizive kuti kune simba. Kana unhu hwedu, mufungiro wedu, maonero edu asingagone kuona izvozvo, tine dambudziko. Asi takaropafadzwa kana tichizviziva. Uyezve tadzidza kubva kwaari. Amen. Now, saka zvinotora that platform kuti tikwanise kuita zvakanaka. Amen. Paul anotaura, I think let's just read that one. Pana vaEfeso chapter 1. vaEfeso chapter 1. Verse 15. Up to 19. Saka neniwo ndakati ndanzwa kutenda muna She Jesu Kristu kuri pakati penyu norudo kuvatende vose, handiregi kuonga pamusoro penyu, ndichikurangarirai paminyengetero yangu kuti Mwari wacho wedu Jesu Kristu, Baba vokubwinya kukoro, akupei mweya wokuchenjera nokuzarukirwa pakumuziva, mavhenekerwa meso omwoyo wenyu, kuti muzive kuti kudana kwake kune tariro yei, nepfuma yokubwinya kwenhaka yake pakati pavatsvene, noukuru hwakapfurisa hwesimba rake patiri isu tinotenda.
Ndokubata kwesimba rake guru. Thank you. Now, Paul ari kuti maziva manzwa shoko raMwari, mapiwa mweya mutsvene. Saka handiregi kukunamatirai kuti muchipiwa mweya wokunzwisisa newokuzarurirwa pakuziva kuziva iye Mwari. Anti munobona panofanira kuva nokuziva. Kana pasina kuziva hatigone kuita zvakanaka uye zvakafanira. Saka tinogara pasi pokudzidziswa kwete nomunhu, asi pano Paul ari kuti Mwari akupei mweya iwoyo wokunzwisisa. Now, kana munhu achidzidziswa unosvika paanobata the concept, anobata nyaya yaari kudzidziswa. Kungava kuchikoro uchidzidziswa maths, unosvika paunohwisisa kuti zvinorevei zvemaths izvi, zvinofamba zviri kubva kupi zvichienda kupi. Kana wapiwa nzwisiso iyoyo, then wokwanisa kuchiita zvakafanira, wochikwanisa kugona kuita. Ukapiwa problem yacho yemaths iyoyo, wogona kuita nokuti wadzidziswa, waratidzwa, waoneswa zvaunofanira kuita. Towisana. Saka zvinotora kugara pasi pekudzidza. Paul anotaura Timoteo achiti zvinhu izvi unozviziva iwe, uye unofanira kuchenjera nokuziva kuti wakazvidzidza kuna ani. Paul kuEfeso anoti pane nzira yatakadzidza nayo Kristu, atifambe mune zviri kusarurama kwenyika, nekuti pane nzira yatakadzidza nayo kuna Kristu. Saka tinoda nechizoro, nedzidziso, nefemero, neuchenjeri topiwa maruramire ekuita zvakanaka, zvinogamuchirika uye zvinorumbidza Mwari. Tikava vakadaro, wakaipa haana maruramire ekutifambisa nenzira isiriyo, kuti tizofamba nemutoo wenyika ino, nekuti tarambira tiri pasi pechenjedzo, kutungamirwa, kudzidziswa kunobva kuauthority yaMwari. Dai Eva asina kuenda kunodzidziswa nenyoka iya, dai asina kubvuma kugara pasi achitsanangurirwa kuti shoko raMwari rinorevei, because it was Adam akamuudza kuti wakabvepi, chikonzero chako chokunzwa pano ndechei, nokuda kwaizvozvi ramangwana richazovei. Paakazoudzwa imwe doctrine, paakazopiwa imwe dzidziso nenyoka paya, angadai akadzokera kusenta yeauthority, pangadai pasina nhamo yatinayo nhasi, pangadai panyika pano pasina chipatara chakavakwa, tingadai tisina nzvimbo yakatsaurirwa kuti ive cemetery. But haana kuda kupfuurira mberi nokuziva nokudzidza kubva kuauthority. Ishe vanoti makaropafadzwa imi kana muchizviziva uye muchizviita. Saka zvinotora simba rinobva kune simba riri pamusoro pedu kuti tigone kuita zvakanaka zvinogamuchirika pamberi paMwari. Uye kana tikava vanhu vanoziva simba riri pamusoro pedu, hatizongoiti zvinhu kungoti chero taita. Matiri mune that conscience, matiri mune chizoro chekuti
ndichabvunzwa, ndichadavirira pamusoro peizvozvi zvandiri kuita izvi. Uyezve zvine zvazvinofanira kuvaka nokuunza paupenyu hwangu. Saka makaropafadzwa kana muchiziva nzvimbo yenyu, kana muchiziva nguva yamuri kurarama, kana muchiziva chikonzero chokudanwa kwenyu. Makaropafadzwa kana muchizviita. Amen. Hebrews chapter 9 verse 28. Hebrews chapter 9 tirave verse 28. Saizvozvo Kristuwo zvaakaitwa chibayiro kamwe chete kuti atakure zvivi zvavanhu vazhinji, uchazoonekwa rwechipiri asingatakuri zvivi naivo vanomutarira kuti avaponese. And chapter 10 yacho tirave verse 36 and 37. Chapter 10 verse 36 and 37. Nokuti munofanira kuva nokutsungirira kuti kana maita kuda kwaMwari mugopiwa chipikirwa, nokuti kanguva kadukuduku kachiko, iye unobuya uchabuya usinganonoki. Amen. Zvanzi chapter 9, Kristo akaitwa chibayiro kamwe nokuda kwezvivi zvedu. Asi uchazodzoka rwepiri asingavuyi kuzova chibayiro chezvivi, asingavuyi kuzodzikinura zvivi zvedu zvekare, asi kuti unovuya kuti atigamuchire. Isu tinotarira kuonekwa kwake. Saka tinooneswa pano neshoko raMwari kuti Kristu ari kuuya. Kana ouya, pane chaari kuuyira. Ari kuuyira ivavo vane tariro yekuonekwa kwake. Then chapter 10 yoti isu tine tariro tine kutsunga mashure mekunge taita kuda kwaMwari, tigamuchire chipikirwa. Amen. Saka zvatinoita zvinokonzereswa nezivo yatakapiwa yekuti Ishe unouya. Andi munobona, Ishe kana ouya haasi kuzodhila nenyaya yezvivi, haasi kuuya kuzoitwa chipiriso chezvivi, ari kuuya kuzotora ivavo vakagamuchira nzvimbo yavo maari. Saka tinoziviswa izvozvo. Ishe woti makaropafadzwa kana muchizviziva. You get the point? Saka ari kuuya Ishe. Nemhaka yokuti Ishe unouya, zvinoumba matiri kuti tichiva nokutsungirira kuti mashure mekunge taita kuda kwaMwari. Kwarehwa naPauro pana vaEfeso chapter 1 kuti Mwari akupe mweya wokuzarurirwa newekuziva, kunyangwe simba rinobata mamuri, uyezve chikonzero chokudanwa kwenyu nenhaka yaMwari muvatsvene. Mwari vatipa kuziva. Saka toraramira zvino mukuita kuda kwaMwari ikoko kwaatizivisa. Ndo yakava njira yaMwari kubva pakutanga. Abrahamu adaidzwa naMwari, Mwari akamupa kuziva. Seida kubvisa kuEra vaKadheya, seida kubvisa kuMesopotamia,
Seida kubvisa kunyika iyo kunyangwe guta reHarani. Ndakakubvisirako kuti ndikwanirise vimbiso yangu yandakada pamusoro pako uve baba vendudzi zhinji. Saka Abraham aziviswa izvozvo upenyu hwairaramira pane izvozvo Mwari wakamuzivisa. Kudakara akava nekutenda netariro pasina tariro. Hebrews 6 yoti akatsungirira nekutenda kudakara apiwa chakapikirwa. Saka sei Abraham akararama muraramiro waakaita? Sei Abraham akafadza Mwari pamabasa aiita? Nokuti wakaziviswa. Ishe vanoti wakaropafadzwa iwe kana uchiziva zvaunofanira kuziva. Uyezve uchizviraramira, uchizviita. Usava nehunhu, ngatisava namavonero anorwisana nezivo yatinopiwa pamusoro pekuraramira shoko raMwari. Mwari pane chaanoda neupenyu hwedu. Mwari pane chaanoda nekudana kwakatirana nako. Zvanzi neshoko raMwari takatarisira kuuya kwake. Saka izvo zvinoisa matiri that patience. Patience. Kana kuti kutsungirira hatisi chinhu chinongoitwa pasina chinangwa. Kana pasina chandiri kutarisira zuva ranhasi, ndichangorarama zuva iroro dakararavira. Hapana chandiri kutarisira, hapana chandiri kuda, ndakangogara hangu. Hapana chinoumbika mandiri, hapana chinovandudzika mandiri nokuti ndakangogara. Asi kana paine chandiri kutarisira, pane zvinoitika muupenyu hwangu. Handingorarami ziraramira. Ndiri kutarisira kuti munhu achauya kuzondishanyira. Zvine zvazvinoita pamovement dzangu. Handingangosimuka nekuti ndakuenda kuguruve. Iye paine munhu andirimbisa kuti ndiri kuuya. Handi munoona. Saka vimbiso kana kuti shoko raMwari kana taripiwa pane zvarinoumba matiri. Saka isi takaropafadzwa kana tiziva nyaya yokuti tiri kumboiteiko pano. Bhaibheri rati takatarisira kuuya kwaKristu. Anouya kuzotora ivavo vakamutarisira. Kwete vanozongerekana vabonderana nekuuya kwake, asi kuti vane tariro yekuuya ikoko. Vane kutsungirira pakumirira kuuya ikoko. Pane zvavanoraramira, pane zvavanoita, pane zvinopupurira kuti vane chavakamirira. Ishe vatibatsire. Saka Ishe unouya. Amen. Nokuda kwekuuya kwashe, nokuda kwokuti Ishe ari kuuya, taziviswa kuuya kwashe. Pane zvinochiraramirwa nawo, pane zvinochiitwa nawo kuti tikwanirise kuuya ikoko. Kuuya kwashe hakusi chinhu chiri kunze kwedu. Ndochikonzereshe pane munzvimbo akati, imi nyengeterai kuti kutiza kwenyu kusava pachando kana nomusi weSabata. Wairevera kuparadzwa kweJerusarema. Saka isu takamirira kuuya kwake. Tinofanira kuva vanhu vakadii pakumirira ikoko. Pane zvatinofanira kuita, pane zvinoitwa. Abraham akamirira tarisiro yaaiva nayo yekuva nomwana uya. Pane zvaakaita, pane zvainogunzvaniswa naye. Mwari wake zvarimwe zuva akati Sara raakushandurwa, zita raSarai raakushandurwa, nekuda kuti pane nyaya yauri kuraramira Abrahamu. Bhaibheri roti
akava netariro pasina tariro, akatenda netariro iyoyo. Nemhaka yei ane chaakanga audzwa kuti chichaitika. Saka pane zvaaifanira kuti aite. Bhaibheri rinoti Abraham akaruramiswa namabasa, nekuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Ati munobona. Saka wairaramira, waiita zvine chekuita nevimbiso yaakanga apuwa. Saka zvakanaka hama kuita zvakanaka maringe nekuzarurirwa kwatenge taitirwa, kuti tive vanhu zuva rekuuya kwashe vasandi vari vasina kusvika pauzere hwekugamuchirwa musi uyo Ishe unouya. Amen. Now, chii chatinoita takatarisira kuuya kwashe. Amen. Handei pana vaHebheru chapter 10. Titange pa verse 19 kusvika pa 25. Hebrew chapter 10 verse 19. Naizvozvo hama dzangu, zvatinotsunga kupinda panzvimbo tsvene ropa raJesu nenzira itsva mhenyu yaakativambira iye nokupinda kwake pachidzitiro chetembere, ndiyo nyama yake, uye zvatinoprofita mukuru paimba yaMwari, ngatiswedere nomwoyo wezvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasatwa kuti inatwe pahana yakaipa, nemiviri yedu yashambidzwa nemvura yakanaka. Ngatichengete kwazvo kukukura kwetariro yedu, kuti irege kuzununguka, nokuti iye wakapikira wakatendeka. Ngatirangarirane, timutsane mwoyo kuti tive norudo namabasa akanaka, tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tinairane zvikuru zvamunoona kuti zuva rosadera. Thank you. Takavambirwa nzira itsva mhenyu yatakaziviswa, haisi chinhu chiri choutorwa kwatiri, asi kuti takaziviswa nzira iyo takavambirwa naShe yekupinda nayo muchidzitiro chetemberi. Amen. Saka zvanzi isu takanatswa pahana yakaipa, takashambidzwa nemvura yakachena. Saka ngatichivai nekutsunga pakutenda kwedu, kuti tiraramire nokufamba maringe nenzira iyi yatakavambirwa. Hatisi vanhu vasingazivi, tiri vanhu vakajekeserwa, kuti hatizani tiri vanongoraramira nokufamba kuri kufamba kwenyika. Pane mufambire, pane nzira yakaiswa mberi kwedu yatinofanira kuraramira pairi nekuda kwetariro yatiinayo yekuuya kwashe. Zvimwe zvecharehwa pano, kwai musingaregi kuungana kwenyu sezvinoita vamwe. Zvatinoona zuva raShe richiswedera. Amen. Rugwaro rwati, makaropafadzwa imi kana muchizviziva uye muchizviita. But ngatidzokei zvekare panyaya yokuziva. Kuziva haisi nyaya yokungonzwa kana nyaya yokungotaurirwa chiri chakanaka. Saka Pauro achiti, makaita henyu zvakanaka pamakagamuchira shoko rezvokwadi, asi ndiri kukunamatirai kuti Mwari akupe mweya wokuzarurirwa newekuziva. Paul haasi kutaurira vanhu vasina kuzviziva kuti Kristu akafa pamuchinjikwa. Paul haasi kutaurira vanhu vasingazvizive kuti kuna Mwari unonamatwa. But hatizivi Mwari namazivirwo anoitwa nenyika yose. Kaini paakaenda kunopa chipiriso,
azvinotanga asingazivi kuti kudenga kuna Mwari, azvinotanga asingazivi kuti Mwari anofanira kunamatwa, azvinotanga asingazivi kuti ndofanira kupa chipiriso pamberi paMwari. But kuziva ikoko hakuna kumpa maruramire ekuita zvakanaka. You get the point? Saka Paul achinonyengetera kuti mupiwe kuziva kuti mukwanirise chiri kudiwa naMwari pamusoro penyu. Saka isu takaunzwa kunzira iyi. Mwari vakafadzwa nazvo kuti tipiwe mweya wouchenjeri, tipiwe mweya wokuzarurirwa, tipiwe mweya wokuziva. Aisi nyaya yekungoziva kunongova kuziva. Nokuti kana ukaziva nenzira yezodzo yaMwari, Ishe Jesu pane mazuva akati mweya wangu unomanikidzika, ndoiteiko? Nokuti wakanga asvika pakuziva zvairehwa nekuuya kwavaHedheni kuzomutsvaka. Ama kuziva kuriko umwari kunomutsa chiri chakavandika chakateiwa mauri nyika isati yavapo, chine chikonzero chemhedziso nokukwaniriswa kwokuuya kwashe. Saka ukaziva, Abeli akapa chipiriso chakanaka kudarika chaKaini, nokuti Mwari akamupa kuziva. Amen. I think ibuku ya 1 John. Can you just go there? 1 John, tsamba ya John yokutanga. It must be chapter 3. 1 John chapter 3, let's just get there. 1 John chapter 3. Verse 12. 1 John chapter 3, verse 4. Chisingaitisa Kaini wakanga ari wakaipa, akauraya munun'una wake. Wakamurayireiko nokuti mabasa ake akanga akaipa, omunun'una wake akanga akarurama. Amen. Bhaibheri rangu rati nokuti Kaini akanga ariwo wakaipa, saka mabasa ake akanga akaipa. Asi Bhaibheri rotikurudzira kuti isu tiite zvakanaka. Amen. Saka zvinobvepi zvakanaka? Zvinobva pakuberekwa, as we said, kuti muti uzova nezvibereko zvakanaka unofanira kunge wadyarwa pakanaka. Uyezve mbeu yacho yaunodyara, hazvina basa uri kudyara mbeu iyi iri yekudimbura chimuti pamuti chaunodyara chozotungira. Autore chimuti chakaborwa chine zvikwekwekwe zviri papo ndochaunotora wodyara. Unodyara chimutiwo chakanaka. Kana uchitora mbeu yekudyara, hautore yakaborwa ikadyiwa namakonye, unotorawo mbeu yakanaka. Amen. Saka hwaro hwezvinhu hunofanira kuva hwakanaka. Amen. Sekera takaona Hana akaleya hwaro hwemwana uya kuti azova muprofita mukuru. Mwari akaleya hwaro hwaJoseph kuti azova mutongi muIjipita. Amen. Daniel achiri chikomana chidiki akaramba svina yenyika nezvakaipa zveBhabhironi kuti akwanise kuzonyengetera munamato wakaita kuti Cyrus ape mutemo wokuti imba yaJehovha ngaivakwe. Anti munoona? Saka Cain akanga ariwo wakaipa. Maari anga asingaentertaine, anga asingagamuchire, because even God himself akauya kuzomudzidzisa kuti kuti ugamuchirike itawo zvakanaka izvi. Pane zvatinoita zvinoita kuti Mwari atigamuchire. Amen.
Saka Paul achiti ndonamata kuti mupiwe mweya wokuziva zvamunofanira kuita zvacho. Saka makaropafadzwa kana mazviziva uye muchizviita. Haisi nyaya yokungoziva. Sekera Bhaibheri panorati musingaregi kuungana kwenyu sezvinongoita vamwe. Pane kuziva kwaunopiwa kunokupa simba rekukoshesa Mwari zvavanenge vataura. Saka kana wakoshesa Mwari zvavanenge vataura, pane zvinoitwa naMwari kwauri. By just doing that, anti munoona, maybe tingadzoka kubhuku ya Exodo. Let's just go back to bhuku ya Exodo. Exodo chapter 1. Can I read verse? Start from verse 15. Zvino mambo weIjipita akaudza madzimbuya avaHebheru vainzi mumwe Shifra mumwe Puya, akati, kana muchibatsira vakadzi vaHebheru pamabasa ramadzimbuya muchivavona pakupona, kana ari mwanakomana mumuuraye, kana ari mwanasikana ngaararame hake. Asi madzimbuya akanga achitya Mwari akasaita sezvaakarayirwa namambo weIjipita, asi vakarega vanakomana vari vapenyu havo. Mambo weIjipita akadana madzimbuya akati kwavari, makaitireiko izvozvo mukarega vanakomana vari vapenyu? Madzimbuya akati kuna Farao, nokuti vakadzi vaHebheru havana kufanana navakadzi vaIjipita, nokuti vane simba, uye vasati vasvika kwavari vatopona havo. Naizvozvo Mwari akaitira madzimbuya zvakanaka, vanhu vakawanda kwazvo, vakava nesimba kwazvo. Zvino madzimbuya zvaakanga achitya Mwari, iye akavapa mhuri. Farao akarayira vanhu vake vose akati, vanakomana vose vanozoberekwa muvakandire murwizi, asi vasikana vose muvarege vari vapenyu havo. Amen. Now, we just wanted to talk about this and Shifra and Poa. Kwai vakaitavo zvakanaka. Mwari akaropafadza dzimba dzavo. In the course yekuita kana munzira yokuita zvakanaka, pane zvinouya, pane zvinoitika, pane kurwirwa, pane kuchengeteka kunongobva pakuita zvakanaka. Pamusoro paAbheri zvinonzi nerugwaro, Abheri wakapa chipo chakagamuchirika kuna Mwari, chakanaka kudarika chaKaini. Kudakara kunyangwe akafa, asina zvino unongotaura. Haukwanisi kuparadza kupfuura mberi kwaAbheri nekuda kwokuti wakaita zvakanaka. Anti munoona, pane zvinouya muupenyu hwako, pane zvinouya mukurarama kwako, zvinongova bhonasi yaMwari pamusoro pokuita kwako zvakanaka. Wakaropafadzwa kana uchiziva zvakanaka uye ukazviita. Amen. Ati munozviona, ndiMwari wakareva pane nzvimbo achiti, ndiedzei muvone kana ndisingakuzarurei mawende ekudenga, ndiedzei muvone kana ndisingakuropafadzei. There's always kuita kwaMwari
seri kwokunge taitavo zvakanaka, uye zvakanaka maringe nedzidziso yabva kuna Mwari. As Paul says kuna Timoteo, uzive kuti zvinhu zvawakaziva izvi, zvinhu zvawakadzidza izvi, wakazvidzidza kuna ani? Ndiani wakataura? Ndiani unoreva? Ndiani akatiparidzira? Saka Isaiah akazobvunza, ndiani wakagamuchira zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwarazwa kuna aniko? Mwari zvaari kutiratidza. You know, sometimes we think we are clever, takachenjera, kana kuti tinochengetedza. Pati mukuchengetedza tiri kuzvivharira mawindo anofanira kuti azaruke kwatiri. Paul ari kuti musarega kuungana kwenyu. There is something Mwari zvaanoita kana tangoungana. You may not know it. Sure. Haukwanisi kurava kana kumezha Mwari zvaanoita nekuti wateerera shoko rake. Nekuti wauya kuzoungana. Nekuti wauya kuservice. Anti munobona? Nokuda kukuudzai, ndikadai ndisiri zvandiri, dai kwaisava kuuya kuchechi kwandiita zuva rimwe. Ndikadai ndisingazivi zvandinoziva, dai kusiri kuuya kwandinoita. But somebody anotora izvozvo very likely sezvinhu zvisina basa, sezvinhu zvisingareve chinhu. Even kana ndauya kuservice kwacho kuti ndive chikamu cheservice iyoyo, vamwe tinge tisiri. Mwari unoreva neshoko rake. Paul ari kuti tisarega kuungana kwedu sezvatinoona zuva raShe richiswedera. Ko dai Peter akati regai ndimboenda Galileya, Filipo oti regai ndiende Mesopotamia, Bartolomeo oti waindoenda hangu kuSamaria, zuva rePentekoste rosvika, vangadai vakazadzwa nemweya mutsvene. There was a place yavaifanira kuveri. Pane chimiro chavaifanira kuveri. Kungopotsana nechimiro ichocho, pane zvaunoruza. That's why nhasi tine doubting Thomas. Akanga asipo musi waiuya Ishe. Can you see? Unoziva sei kuti Ishe anouya rini kuzosolva problem yako? Nyaya ichapedza dambudziko rako ichauya rini? You don't know. Abraham anga asingazivi kuti shoko raMwari richakwaniriswa rini kwandiri, but akaramba akatsungirira. Uyezve haana kuda kushayika panzvimbo yokushonganiswa naMwari kuti akwanirise zvaaida. That's why we come for service. Kodai akafunga hake murume yokuti nhasi kuchechi ndozozviona next week. Paulo achiparidza kwai akatendeka kwaari akati simukaumire kwazvo. It was an appointed time. Kodai akangoita mavune kuti hazvina basa kuchechi kwatina ndozvinzwa. Like zvatakazoparirwa neCovid, zvokuti vanhu vanongoti hazvina basa kana kuenda, ndinongozviona online. Pane chakadiwa naMwari pakuungana kwedu. Pane chinoitika kana chinge taungana. You may not see it, you may not feel it. Asi Ishe vanozviziva. Amen. Saka rugwaro chiti musarega kuungana kwedu. Usazvibvisa pakuita zvinhu Mwari zvaakataura neshoko rake. Ati munobona? Nokuti ndiMwari wakareva. ndiMwari akati buyai, ndiMwari akati bhabhatidzwai. Amen. ndiMwari akati ipai zvipo. Kwete kuti amurombo maningi Mwari wacho, kwete kuti haagoni kuita zvaanoda kuita. He can do anything anytime. Asi Mwari wakangofadzwa nazvo kuti iwe uve chikamu chekungoita izvozvo.
Can you see? But sometimes I think maybe atizivi asidai Mwari vaitibatsira. Dai Mwari vaitinzwira nyasha kuti tizive zvatinofanira kuziva, kuti tikwanise kuzozviita kuti Mwari vafadzwe. Amen. Ndizvodi? Amen. Saka Paul ari kuti Ishe unouya asingauye kunyaya yekuponeswa kwezvivi zvedu, asi achiuya kuti azotigamuchira pasina chipiriso chezvivi, asi kuti tiende kuruponeso. Vakorinde vokutanga chapter 11. Can you read verse 23 maybe up to 29? Vakorinde vokutanga chapter 11 verse 23. Verse 23. Nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaivo, kuti Ishe Jesu nousiku gaakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga akachimedura akati, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo akati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiwo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya nechingwa ichi kana kunwa mukombe uyu, unoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Naizvozvo mumwe nomumwe unodya chingwa ichi kana kunwa mukombe waShe nemutoo usina kufanira uchava nemhosva yemuviri neropa raShe. Zvino munhu ngaazvidze kuti adye chingwa ichi achidaro nokunwa mukombe uyu, nokuti unodya nokunwa asinganatsi kunzwisisa muviri wake unozvidyira nokuzvinwira kuroga. Nemhakai vazhinji varipo pakati penyu vasine simba nevanorwara, vazhinji vavete. Thank you. Now, can you see? Paul has talked about chirayiro. A simple thing, yakuti vanhu vanongoungana kuchechi, vomedura chingwa, vomwa wine, vodya chingwa, vomwa wine, voenda kudzimba dzavo. Asi Paul ari kuti imomo mukuitwa kwechinhu ichi, vamwe havana simba, vamwe vavete. Paul aitotaura nyaya kuti vamwe vakatofa, vamwe vanogara nokusaita zvinhu nenzira yakarehwa naShe. Is that right? Right. Anodya nemutoo usina kufanira, kwai unoita izvozvo kuti kurohwa kuye paari. Asingazviiti haasi kuita murayiro waShe, nokuti pano zvanzi ndakagamuchira kubva kuna She kuti usiku hwaakapandukirwa akatora chingwa akachimedura akavapa vakadya, akatora mukombe akavapa vakamwa, akati izvi ndio sungano itsva. It's a covenant, handiti? Sungano chitenderano. Paul pamusoro pesungano kuvaHebheru anoti achiti hakuna sungano inoitwa inokwanisa kuparadzwa nomunhu. Kana pakaitwa covenant haifaniri kuti iputswe nokuti isungano. Saka kuuya nokunamata kwedu kuna Mwari, remember tiri vana vaAbhurahama. Pachapter 17 Mwari akataurira Abrahama akati iwe watenda wagamuchira shoko rangu, ndakuita sungano iwe neni kuti iwewe uye munhu wangu, ini ndive Mwari wako. Abraham akibva apinzwa pasungano yedzingiso. Is that right? Then vana vake havana kunzi ngavamirirwe kudakara vakutendawo futi. 88 days vaifanira kuti vapinde pasungano iyi. Ndizvodii? Kureva kuti chinhu chabatanidzwa, Mwari achibatanidza vanhu naye. Ndo sungano yokutanga. Sungano yechipiri nderopa raKristu Jesu. Is that right? Saka oti chitorai chirayiro. Saka kwatiri chirayiro chinorevei?
chinoreva sungano yedu naShe. Is that right? Paul wati nekuti nguva yose yamunoita izvi munoparidza kuuya kwaShe. Is that right? Saka tinozviita nokuda kwetaro yatinayo pamusoro pekuuya kwaShe. Rugwaro rwoti makaropafadzwa imi kana muchiziva zvinhu izvi muchizviita. Towisana. But somebody, it's like my evening services yedu anongouya vanouya ivavo. Kuna vamwe vasina marurambiro ekuuya. But tinopedza gore rese tichiita a communion at some given time. Hakuna anga asingatombouyi pasevhisi yacho yemauro yacho achaita kana neeffort. Kamwe pagore yekuhaya taxi kuti ndingazopondwa ndosvika kupondwa ndingohaya taxi $3 $5 ndiuye pacommunion yonditakura yondzisira pamba pangu. Nobody cares. Handi munoona? Tadaro there are some avangodi havo chavanoregerera vanochiziva ivo. But kana uchiziva chinokuita kuti usapinda pacommunion, why don't you make it right? Nokuti zvanzi isungano. Izvi zvinoitai kusvika Ishe achiuya. Kana muchiita izvi muri kuparidza rufu rwaShe. Paul anotara pamusoro pedu achiti handidi kuona munhu pakati penyu asi Kristu wakaroverwa. You see? Saka chinofanira kuoneka matiri isimba chiitiko maonekere ekufa kwaKristu. Kana Kristu achioneka kufa kwake mauri, anoratidza zviri kugwinya kwake nekurarama kwako munzira yeshoko raMwari. Saka tinotora chirayiro nokuda kwaizvozvo. But because it's a simple thing yekungotora chingwa tochimedura pano, totora wine tonwa, izvozvo zvinoita zvechinhu chakangopusa chisina basa. Because you are telling God in his face kuti zvauri kundiudza izvo hazvina basa. Why should I do it? Zvinei zvinondibatsirei? Hazviunze chingwa kumba kwangu izvozvo. Handi munoona attitude yedu. Asi makaropafadzwa kana muchizviziva uye muchizviita. Can you see? Why do we take communion? Ngatidzoke pataverenga zvangu. Verse 26. Verse 26. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana muchimwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Amen. Kwete kusvika next service, kwete kusvika gore richipera, kwete kusvika ndichizofa hwangu panyika, but kusvika Ishe achiuya. Saka chinangwa nechatakatarisira panyaya yekuita izvi, takatarisira kuuya kwaShe. Ndizvodi, ndiani anotarisira kuuya kwaShe? Ndeuyo anoziva kuti Ishe unouya. Amen. Saka wakaropafadzwa iwe kana uchiziva kuti Ishe unouya. And then uchiita sezvaakareva pamusoro pekuuya kwake. Abraham akaropafadzwa nokuti aizviziva kuti Mwari wakamuvimbisa. Saka akararamira vimbiso yaaiziva, Mwari akamuti uri shamwari yangu. Mwari akafadzwa nazvo kuidzwa Mwari kwaAbraham. Up to this day, Mwari unozviti ndiri Mwari waAbraham, Mwari waIsaka, Mwari waJakobo. Pane zvakararamirwa, pane zvakafambwa mazviri zvaibatanidza vanhu ava naMwari muzvokwadi yekudanwa kwavakadanwa nako. Kuita zvakanaka kwakangonaka. Amen. See,
vanhu vasingangofarira kuita zvakanaka, Mwari wavazivisa, you should take communion. Ani ndizvo. Muri kundiudza kuti imimi shuwa mukazviudzwa kunzi hurumende iri kuda kupa vanhu a social grant, saka all you have to do kungoenda nechitupa chako kulocal authority, wopota uchitambiswa $100 yako pavhiki yesocial welfare. Iwewe wanga usina chitupa, unondiudza kuti ucharamba usina chitupa? Ungangogara ngoti zvakanzi kunodiwa chitupa, zvinoenda handina chitupa, ungagara? Haumuke na1 iwo kandoforera chitupa kwamakonomi, because you need the grant yanziri kupiwa. Saka iwo waudzwa kunzi ishari kuuya, take this communion. But kwauri hazvina basa, ndezvenhando, hazvina zvazvinoreva, yet at the same time uri kutarisira kuuya kwazvo. Hazvisi kuwirirana ipapo. Ati munobona? Mwari pane zvaakaisa nokuteya paupenyu hwedu pakunamata uku. Zvinoita sokunge zvisina chekuita nenyaya yacho chaiyo. But Mwari, kuti David ave mambo, kunyaya yekurwa nebere achiriuraya, zvinei noumambo izvozvo. Zvekuuraya shumba zvinei noumambo izvozvo. But David akapfuudzwa neimomo. Pane chaingodiwa naMwari. Amen. Can you see? Chaifanira kuva mupfungwa yaDavid. Saka akapfuudzwa nemushumba, akapfuudzwa nemubere, akapfuudzwa nemuna Goliath. Ndiye woga akakwanisa kuzoita chaiva mwoyo waMwari zvaakaudza Mozisi. Akati kana mazoenda kunyika ichipikirwa, munofanira kuparadza vaAmereki vasazova nezita pasi penyika ino. David ndiye akazviita. Zvabva musimple thing yekungouraya shumba. Handi munobona. Saka kuita zvakanaka kwakanaka, zvine zvazvinoreva nokuumba nokubata muupenyu hwako. Tinowisana. Ishe vatibatsire. Pane zvimwe zvinhu zvaunokundirwa. You look at other lives. Unaona upenyu hunongobonderera. Wabonderana nechino zvaspoira upenyu hwako, wandobonderana nechicho zvaspoira future yako, wandobonderana nechicho zvaspoira hunhu hwako. Simply because warega kungoita a simple thing Mwari akataura kuti ingoita. A simple thing yekumira pamberi paEli. Eli tabasa rake rouprista, kasamere kaine 3 years, kakasunga effort, kakangomira ipapo. Zvakaita kuti kazova neupenyu husina chitsotsi, husina corruption. Amen. Just standing. Anga sina chaita samere, anga sina muprista. He just stood pamberi paEli. That simple thing. Can you see? Amen. That simple thing yekungopa taiti yako yedhora iyoyo will save you kubhadhara medical bill $200. Amen. That's a simple thing. Yekubvisa dhora woenda kuchurch, it will save you. Problem inofanira kukutorera $500. Sure. Amen. Amen. Because waita Mwari zvaari kuda. Bless your name, Lord. You think unongoruza kungopa time yako kuti ndangononamata Mwari? Watoruza. No, sir. Zvikuita here zvokumana. We've known of great people. Vaiva nemaresponsibility, you would wonder kuti ari kusenza ari kuita basa iri, ari kuverenga ari kuita degree iri, ari kuita futi rimwe degree iri, nguva yacho ari kuiwana kupi?
ari kungopa nguva chimwe nechimwe panguva yacho. You can't tell me kuti unotadza kuwana nguva just to give yourself kuti ndingoendawo kuservice. Zorema izvozvo. Because you want to do some extra job, you want to get some extra money, uda kuona extra that. Asi kudenga kuna Mwari asina kupisa. You can't beat him. Amen. Andi munobona. We neglect kuita zvinhu zvatifanira tichiita, asi makaropafadzwa imi kana muchiziva zvamunofanira kuita uye muchizviita. Amen. You are blessed. Amen. Amen. Now, tipedzise nekuverenga 1 John chapter 3 verse 2 and 3. John chapter 3 verse 2 and 3. Vadikanwa, zvinotiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei, tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichafanana naye, nokuti tichamuona sezvaakaita. Mumwe nomumwe une tariro iyi kwaari unozvichenesa sezvaakachena iye. Amen. There's one thing chatinoziva hama, chinonzi naShe makaropafadzwa kana muchichiziva, ndechekuti vadikamwa tiri vana vaMwari. Amen. Amen. Sure. Iko kungoziva kuti ndiri mwana waMwari kune chekuita necode of grace yangu. Amen. Kungoziva kuti ndiri mwana waMwari kune chekuita namatauriro angu. Amen. Kungoziva kuti ndiri mwana waMwari kune zvazvinoita mukufamba kwangu. Can you see? That's why our children vasikana vanongobonderedzwa mune zvinhu zvisizvo. Vanokangamwa kuti ndava nani. Munhu ada kuzondimisa kutaura neni uyu, ini ndiri mwana waMwari. Can you see? Mupfekero wakadai uyu, ini ndiri mwana waMwari. Mufambiro wakadai uyu, ini ndiri mwana waMwari. Izvozvo zvinokurwira problems dzakawandisa. You should know kuti ndiwani. Vana vadiki tiri vaMwari. Amen. Yes, Lord. Amen. And one thing chisingakanganisike, one thing chatisina doubt nacho ndechekuti izvozvo ndo zvatiri. Amen. Nyika haitombozvizivi. Saka ichiona fanga wakapusha kana uchipfeka mapfekero unopfeka. Saka ichiona fanga uri out of fashion kana uchiita zvaunoita izvozvo. Amen. Nokuti haitombozivi zvaunoziva iwe kuti Ishe uri kuuya. Amen. Right. Nokuti mumwe nomumwe ane tariro yokuuya kwaShe anozvinatsa achizvichenesa samachenere akaita Kristu. Wakaropafadzwa iwe kana uchizviziva kuti Ishe unouya. Amen. Wakaropafadzwa iwe kana uchizviziva kuti uri mwana waMwari. Amen. Amen. Seiko musikade zvokufana nesu, seiko musikade kufambawo nesu, seiko musikade kuita zvinesu, ngatimboenda eka kwakati, kwakati kunokwanisa kuendwa, but there's one thing chaunofanira kuziva, ndiri mwana waMwari. Amen. You can't invite me kuti ndingoenda newe kune zvese. You can't invite me ndingova shamwari yako pane zvinhu zvenhando izvozvo. Because I know ndiri mwana waMwari. Yo, Pastor. Handisi pano kungo ndakangogara. Ndiri pano nokuti ndakatarisira kuuya kwaShe. Ishe unouya. Amen. That's why I do what I do. Ndochikonzwa ndichifamba mufambiro wandinofamba nawo. Amen. Ndochikonzwa ndichiita maitiro andinoita. Ndochikonzwa ndichipfeka mapfekero andinoita. Amen. Nokuti Ishe unouya. Makaropafadzwa kana muchizviziva muchizviita. Ishe vatibatsire. Ama kuita zvakanaka kwakanaka nokuti Ishe vanouya. Amen. Muprofita ndazviti that's the hope of the church. Ndotariro yatinayo yoga panyika ino. Amen. Zvinhu zvedu zvichatinakira, not nokuda kwechange of government, kwete nokuda kwechange of politics, nokuda kwechange of economy. Zvinhu zvedu zvichatinakira kana Ishe wauya. Amen. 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 Izvozvo ndo zviri pfungwa yedu. Izvozvo ndo zviri heartbeat yedu.
Amen. Nokuti hosha namatambudziko zvangoramba zviripo panyika zvinabasa machinja hurumende, machinja economy, machinja mari kuti haichanzi dhora yakunzi kwacha whatever zvamungatumidza izvozvo hazvipedze nyaya yedu. Chinopedza nyaya yedu kuuya kwaShe. Amen. Ndo zvatinoraramira. Ndo the principal theme yeupenyu hwedu, kuuya kwaShe. Kana ouya ngaandione ndiri wakafanira. Amen. Kunyange akauya economy yakadhakwa, kunyange akauya nyika yanaka, kunyange akauya zvinhu zvakaipa, kunyange akauya zvinhu zvanaka, one thing chandinofanira kuva ndechekuti ndiwo wakagadzirirwa kuuya kwaShe. Saka takaropafadzwa kana tichiziva izvozvo uye kana tichizviita. Amen. Ishakuropafadzwa.